Abva atanga kuita zvekupuwa maronda. Maronda aiti akachekwa saidi iri nebanga. Banga remumba. Maitoriona iye aitozo Aizvicheka cheka kana kuti? Aa. Chaiitika ndechekuti anogona kunge kanti ari kumberi kwachirongedza maplates. Otozongochekwa ona ropa rakutoerera otoona ronda chinyama ichi chese chatorembera ichi. Achirohwa airohwa mambama ekuti waitomunzwa kuti mbama ikutorira. Ndikamutora ndikamubata kudai mbama idzo dzaipinda nepasi pangu apa. Dzimwe nguva ndaitonyatsowa ruoko kuti randiguma kuti ruoko ndremunhu randiguma iri. Asi richinorova iye Joy mbama. Indasikaroora inorova ichi. Akapuwa maronda takamubhandeja. Kanti takaenda naye kuchipatara akanobhandejewa. Bhandeji riya aigona kuribviswa oripakirwa mukanwa. Totoribvisa tisu. Tadzoka zvakare mhuri yeZimbabwe tichiri kuno kunzvimbo yekwaNyandoro village 3 kuno kuWindmill kana kuti kuVenice uko kune nyaya yatambokupai muvhidhiyo yamamboona tichitaura nemwanasikana Joy anga asipo nguva yatambotaura namai vake saka iye zvino izvi tamumirira tikakwanisa kusangana naye saka toda kuti timbonzwa kubva kwaari kuti zviri kuitika mumuviri wake zvinenge zvichimbofamba sei zvakatanga sei iye waanenge achizvinzwawo sei and nemiwo mhuri yeZimbabwe mukwanisa kumubatsira. Ngatisanganei nemwanasikana Joy. Wakadii hako hanzvadzi? Good, good. Ndoda kuti ungonditsanangurirawo kuti dambudziko raunaro iri rinofamba sei, zvii zvinomboitika pauri? Ndakatanga ndiri grade 4. Ndakatanga kubuda mututu. Ipapa ndokubva ndakachema, ndabuda misodzi yeropa. Ndongorohwa nezvinhu zvandisingaoni kana kungochekwa nemapanga nevanhu vandisingaoni. Kana kungotemwa nemabhodhoro kana kuti pane zvinongoitika zvakangowanda wanda zvose zvinongoda kungoitika pamuviri nyama dzose zvinongoda kungochekewa kudii miviri yose ingove maronda ekungochekwa chekwa. Asi iwewe pazvinenge zvichiitika izvi une manzwi here aunonzwa kuti zvakuitika? Unonzwa pane chinhu chinoitika here pamuviri pako kana kuti zvinhu zvaunongoita hauna vanhu vaunonzwa vachitaura kwauri? Zvimwe zvandosimbonzwawo ndigere ndongoonzi nhasi takukucheka nhasi watanga akada kukuvhiya nhasi wose mavanga ari mumakumbo aya. Kana kungotemwa kana kungochekwa chekwa. Ndikasiya banga pasi mumba zviya makati ndinotora chakati mumba kana ndachekewa kana kungorohwa nezvinhu zvasingaoneki. Asi vanhu vanenge vachitaura newe ava unenge uchikwanisa kuvapindura here? Vanenge vachiti ivo vanenge vachiti vari kudei kwauri? Ipapa handizivi hangu. Right. Pane vanhu pane vanhu vakamboedza kukubatsira iwewe pawakanga ndakanzwa mama vambotaura vachiti makamboenda kuHarare pazvaimboita nani zvii zvaiitika pawaiti kana zvisaitiki kwauri zvii zvaiitika kwauri wainzwa sei? Zvanga zvatombomirawo zvisingamboitiki ndatotwa muviri yangu iri nani. Asi zvinhu izvi zvinokupa yatingati zvinokupa warning here kuti zvakuda kuitika kuti kana zvakuziva kuti zvinhu izvi zvakuda kuitika pane zvaunonzwa here pamuviri pako kuti izvi zvakuda kuitika kana kuti zvinongoitika chero nenguva yazvangoda? Zvinongoitika kana zvinongoda ndogona ndakagara so zvikatongondisumudza ndogona kupepuka ndaku turn off chaiko kuya kuya. Kana ngona ndave kure chaiko. Ndisingazivi ndafamba sei. Sezvandaita nhasi ipapa. Handizivi kuti chii chinenge chaitika. Wazopepuka wava kupi? Tonini. Saka pakudzoka wazodzoka sei? Ndatodzoka netsoka ndakuziva. Ndatoshawa mota murodhi ndaingoti ndione kufamba ndingotedza tara ndichidzoka wangu. Asi dambudziko iri rakukanganisawo sei upenyu hwako iwewe semwanasikana? Zvakukanganisa chii chakanyanya kukanganisika muupenyu hwako chaunoti dai pasina dambudziko iri ndingadai maybe ndiri apa kana kuti apa? Ndezvipi zvakakanganisika muupenyu hwako iwewe? Izvozvo zvimwe handizivi hangu ndogona Asi ndingodembawo dai ndakangoitawo sezvandakaitawo vamwewo vana vamai vanguwo. Izvezvi so ndongogarawo namai, vamwe vangu vakaendawo kunoroorwa kupi kupiwo. Handina kana mwana semazamu andakatochekwa nditori mwanasikana wangu. Alright. Okay. Ko vanhuwo vemuraini nevamwe vanhu vanoku pavanenge vachisangana newe, ndezvipi, pane mashoko here avanotaura anokurwadza ekuti unoti ukazvifunga zvinokudya mwoyo? Hapana zvimwe zvamwe zvinosombotaurikawo, zvingonzi wauya uri kupemha. Kana ndakangosanga toti ndafamba zviya zviya ndotosangana nemi kana nevanhu muroad, munhu unongonditi o chakati kana kuti wonditi chakati ichi. Pane vamwe vanenge vachingonditi ndiri kufambisa kuda kupemha ndikuzviitisa. Alright. Kwava kuda kuzviitisa hakucharwara, kusi kurwara kwauri kuita wakuda kuzviitisa kuda kupemha uchifamba uchikumbira chikafu mudzimba dzevanhu. Okay. Asi iwe unenge usiri pakupemha zvako? Vamwe vanenge vachingoti ndotosvikawo pamuri makagara kudai, ndokumhoresawo zvakanaka, makadii henyu? Alright. Ndotiwo nhai baba, ndachikumbirawo kana mune 50 cents kana dhola kana chii, ndiwanewo chekudii, chekungobatsirikawo chekudya. Alright. Ndipo panenge pangotaurawo vanhu kuti uri kupemha, uri kuzviitisa. O apa unenge watosvika kunzvimbo iyo usingazivi, wozongoerekana wasvika kunzvimbo kusina vanhu vanokuziva. Vamwe Wobva watanga kukumbirawo. Kukumbirawo. Alright. Saka vanhu vanenge pamwe vanenge vasingakunzwisisi. Vane vamwe vanenge vakundizivawo, vamwe vanenge vakungondipawo chikafu. Alright. Rubatsiro rwauri kunyanya kuda kumhuri yeZimbabwe, rwaunoda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsire narwo iye zvino izvi nderupi? Ini ndingoda kuti vamwe vanoda kunditengerawo hembe, vanoda kunditengerawo zvavanodawo, kana bhutsu kana chii, zvose zvavanenge vachida kundibatsirawo, zvavanenge vachifunga kuda kunditengerawo vamwe. Alright. Ko panyaya alright. Panyaya yeurwere hwako? Nei ndichidawo kuti ndiwanewo ndimbosudurukawo, ndimbowanawo kumwe kwandombogara ndichibatsirikawo. Okay. Ndichiwana vanondibatsirawo nevachindinamatirawo kuti zvingoperawo. Alright. Ndisangowane kuramba ndichingogwadziwa nekutewa munyama dzangu. Saipa ndogona kuti muchitamba neni zviya kana kamwana kaduku kungondidai so sezvandaita mai vangu izvi, wotoona ndotosvika ropa. Alright. Rine ritsvuku-tsvuka pai? Kungorohwa paso. Wotoona pandinenge ndarohwa ipapo, wotoona ndatobuda ropa ipapo. Oh. Kana kungotemwa nekadombo kadiki, wotoona ndatobuda ropa. Alright. Oh. Apa ugere padhuze naamai vako nehanzvadzi dzako nana baba, une sapoti yakadii yaunowana kuvabereki yako yaunoti izvi zvika izvi ndamunhu mukuru asi zvanyanya, ndezvipi zvavanokuitira? Vanonditengerawo zvavanenge vachidawo, hembe chiiwo zvimwe zvavanenge vachindiitirawo, kana chikafuwo vachindipawo. Papa ndinenge ndichingogwadziwa nekurwara nemazuva 3 days ndandichingobatsikanawo nekurwara kuita mai vangu. Kana ndichingowa kungogwadzikanawo, handizivi kuti hangu chii. Pano uye zvinezvi wakunzwisisa zvimwe zvinhu zvekuti panonzi unobuda misodzi yeropa paya paya, unonzwa ichinhuhwa munhu weropa wakafanana nekunge wachekwa kumakumbo nebanga. Tiri kuona kuti une maronda ari pamaoko nepamakumbo. Zvine kamunhuhwi kakafanana here kuti iropa chairo rimwe chete kana kuti kungotsvuka chete? Zvinongoitika chero zvazvaro. Kungobudawo ropa semaziso sepagumbo ipapa, zvinongoitikawo chero. Kungobudawo misodzi iyoyo yakangofanana nemaronda iyoyo. Handizivi hangu chii. Mira wakadaro kuna mama. Vamwe vambenge vachitiudza kuti zvinoitika zvinoratidza kuti uri munhu anoziva kuti miri wako haufaniri kubatwa nemunhu usina kutenderana naye, handiti? Chikumbiro chako zvekare kuvanhu veZimbabwe, tiri kunzwa kuti wakamboenda kunorapwa kwana Prophet Magaya, kwana Prophet Makandiwa nevamwe ana sekuru, ndeupi waunoti akambokubatsira zvikatombonyarara? Pane vamwe mufundisi vandakambogara navo vainzi Pastor Cement. Naivo sekuru vanonzi sekuru Mukunguta, ndovamwe vandakambogara navo. Ndaitoti kana dai Mwari vakangondibatsirawo mufundisi vangu vavanotokutaura vanzi Pastor Cement vavo, dai mukadzi wavo vasina kushaika kuti angadai ndiripo izvezvi. Alright. Wakanga wakagara zvakanaka ikoko uye vaikunamatira zvichipera? Zvaimboitawo zvichiitawo zviri nani. Zvaimboita zviri nani. Wakambogara nababa iwewe, ndeapi matambudziko awakasangana nawo pawakagara nababa vako? Ndaiti ndiri ikoko pandakaendeswa navabereki vangu, pandakamboendeswa kuna baba vangu ikoko, ndaiti zvakatanga kudai so ndikati kana ndikaseka nevamwe zvezvi kuti ah nhasi ndikuhwa chakada, ndikuhwa kuda chakati, vaigara vachingondirova vachingoti wakazviwanepi izvozvo hechii, vachingondirova neshamhu nguva dzose. Vachikurova zvokusvika pakukuvadza? Dzimwe nguva vaitotora hosepipe chaivo votoendesa maoko mufloor chaivo votondirova. Ndakambopuwa batsiro type netype yehembe kuHarare uko, ndakaenda nadzo ukoko kwavanga vari uko, vakasvika vakazvipisa zvose. Vana vakamboitawo here mukana wekuti sezvo mwana wangu ari kunetseka kudai, rega ndimbofamba naye ndichienda naye kumaprofita sezvinoita amai vako nanabhudhi vako kuno, kana kuti ndiendewo naye kun'anga? Vakamboitawo izvozvo? Vaingoenda neni kuchechi kwavanonamata nemasowe, vachingoenda neni. Zvaive neshanduko here kupa waenda kumasowe kwavo, kusangano rekwavo? Zvaisingoramba zvichingoita zvandiri kuita izvozvo. Oh. Right. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Pane zvimwe here zvaunga rimwe shoko raungangoda kuti usiire mhuri yeZimbabwe tisati tapedza shoko, kune vanenge vachida kukubatsira? Zvakaita sei? Handiri hangu kuti hauna here mamwe mashoko aunawo, maybe kuna mai vako aunenge uchida kutaura pamusoro pekuchengeta kwavari kukuita? Asi ndandisvika kuna mai vangu ndichitiwo ndikangowanawo mari kana ndikangowanawo chii ndisazvitengere hangu ndoga, ndichingotengawo ndichidyawo nani namai vangu zvandinenge ndapuwawo, ndisangoonekawo ndichibatawo zvangu ndogawo. Ndichingofarawo namai vangu. Kunze kwamufundisi Simendi vawataura, ungade here kuti unobatsirwa nevamwe kana ana sekuru vanenge vazvipira kuti vakubatsire, kana vamwewo maprofeta anenge azvipira kuti akubatsire kunzvimbo yavanenge vati huyai kuno timboedza kukubatsirai? Kana zviripo pane mari dzemabhazi ndogona kuda kuenda. Hanzi. Mboona kuporawo. Amai Joy, pane zvamungade kuwedzera here pane zvatambokurukura uye nezvataurwa nemwana panguva ineyi zvatingati muri kuda kuti muwedzere kana zvamamakanganwa patambotaura, zvikuru sei matambudziko anoitika pana Joy, kuti tibate mwoyo yevazhinji vari kunze uko kuti vagone kutinzwira tsitsi, kuti vagobatana pamwe chete nemi panyaya yekuti mwanasikana awane zambuko muupenyu hwake? Matambudziko aripo ndeyekuti izvozvi ndine imwe mhosva yandinayo yandinofanira kunzi ndibhadhare mombe. Mombe yacho handisati ndaiwana yekuti ndibhadhare kwandinofanira kubhadhara pamusoro pedambudziko racho. Alright. Saka zvinhu zvinotongondishungurudza kuti saka zvichazovei, zvinozoguma nechipi. Saka zvinhu zvinongondidya mwoyo izvozvo. Zvekuti kana kune vanhu vakasununguka kukubatsirai, mombe kunoku dzakusvika pamari mazuva ano? Kunoku mombe dzimwe ma3 ma350 ma4. Zvekuti kana kune munhu anenge achinzwa tsitsi nenyaya iripo yezvinezvi, makasununguka kugamuchira chipo chekuti mumwe munhu vanogona kuita mudeme mudeme vachiisa kana kuti muEcoCash menyu kusvika yakwana. Kana vakadaro vanhu vanenge vatondibatsira kuti ndiripire mhosva yacho iyoyo. Mune nhamba panhamba dzatinadzo dzamatipa, pane inoenda paEcoCash here? Yebhati. Yebhati. PaEcoCash ndakaendeswa paEcoCash naTilda. Makaendeswa natete Tilda? Achiedza kuti ndibatsirike futi pamusoro paizvo. Handiti. Aiwa, tinotenda naizvozvo. Pane zvimwe here zvamungade kuti muwedzere? Nyaya yemombe tainzwa. Nyaya yezvekudya pano pamba yakamirawo sei? Takanangana nemise munhu ari kuchengeta mwana asiri kunzwa zvakanaka. Zvekudya panenge pane dambudziko nekuti sekuru baba vanoti ndo baba vari kumuchengeta vakabatwa TB. Saka kushanda kwavo zvino kwadzikira, havachanyagoni kushanda zvakasimba. Uye iniwo nenyaya yeBP ndiri munhu anogara akangorwa akavata, izvozvi nditori paurwere, ndatone mazuva ndivetewo. Saka idambudziko. Mazuva apera muna February ndaive ndiri kuParirenyatwa nemunin'ina wake aikosora achirutsa ropa. Munin'ina waJoy. WaJoy aiita sei? Aikosora achirutsa ropa. Akarambwa nemurume aine vana vaviri, vana vacho ndinavo. Kamusikana kane 2 years nemukomana ane 7 years. Tisu futi tinaye. Saka iye musikana paanga ari kuParirenyatwa ane akanga anzi aende pascan yepachest kuti aongororwe kuti chii chiri kunetsa, hapana chakanga asikari pamwoyo pake kana mumapapu. Saka mari yacho yaidiwa kuti tanzi tiende kuWestern kwacho yaidiwa 350, takatoishaiwa kusvika madoctors vazongoti sezvo ropa ramira kubuda ngaachibuda, asi endai munoedza kuti mumuendese kuscan iyoyo mutigire maresults acho. Saka mari yacho izvo hatina. Saka bill yechipatara yakanzi 720, izvozvi mari yacho handina, ndotobatikana kuti sezvo ndiri munhu wekuvata, ko ndakapedzisira ndasvika kuPari kwacho ndinorapiwa sei ndine chikwereti chakakura kudai chemusikana iye wandakanga ndinaye kuhospital. Sezvino ari nani, ave right, ari kutoitawo sigiribhara, ari kuti agone kubatsirawo pavana vake, kuti agone kutengera vana vakewo hembe. Saka ndo dambudziko rimwe randinaro rokuti paita varwere vega vega. Sekuru vanova TB, ini ndiri weBP. Apa tine vana vatiri kuchengeta vakarambwa nababa. Baba vacho havana kana chavanokwanisa kutipa vari muno muvillage, asi kana sipo kana sauti inovava yekuti vana vake vagone kurarama haasi kukwanisa kuzviita. Saka zvimwe zvinhu zvinongondibata zvichida pamwe ndozvinoda chingondiwedzera kuti ndirambe ndiri kungorara, handichazivi. Chitru mushe wematambudziko. Ya, pari kunzwika mukoma, ende tine shuviro yekuti mhuri yeZimbabwe maona nyaya iyi inosuruvadza kwazvo, ende iri kuda kuti tibatane maoko semhuri imwe. Ukakwanisa kukandawo $5, $20 yaunayo iyoyo paEcoCash, tibatsirane nemhuri iyi padambudziko ravo, nekuti sezvamangozvinzwira kuti dambudziko haringori paurwere hwemwana uyu, pane urwerewo futi hwevamwe vana varipo. Imhuri yakazara neurwere, saka iri kuda kuti tibatirane maoko pamwe chete, vanobatsira nemari, vanobatsira nekuti tipedze urwere uhwu hwamuri kuona kuti hausi urwere hunopedzwa nemapiritsi kana kuti nejekiseni. Urwere hunotoda kutoti hufambirwe, hune chekuita nezvemweya. Saka toda kuti tibatirane, tiite muonera pamwe sevana vemunhu one, toita komba nekoko tichiita kuti nyaya iyi ipere. Saka kubva kwandiri inini Jethro namukoma Sly, tiri kuno kuvillage 3 kwaNyandoro, tati tiregidzai imimi vana veZimbabwe, zvamaoko menyu kuti moita sei kuti mhuri iyi ibatsirikane. Tiri kukumbira chaizvo nemwoyo yenyu kuti dai matibatsira kuti mhuri iyi iwane rubatsiro rwainotarisira kuti vange vachibatsirwa. Saka tatenda, tosangana pamapurogiramu anoteera eZimbabwe.